Pamusoro changamire nyaya yangu ndeyekuti baba havasi kubatikirawo kurapisa mwana wane gore ne8 months mwana achingorwara. Tikati uyaiwo tibatsirane kufamba, vanonga vachitifamba imweka, pamwe vanonga vachiti handina zvipomerwa. Saka ndiko ndodo mudini mundibatsirewo ipapapo. Baba vemwana. Baba wemwana? Baba wemwana. Makarambane? Takarambana. Makarambana? Saka pamakaenda usiku kuti makanzi. Tina kuenda tinomboenda kukoti. Enda kukoti muno mangari maintenance. Auya ite zvese zvizvo. Aiwa watokura musikana uruchema. Watomuhombe musikana yenu. Arwara pfumo. Wo musikana uruchema. Unandika mwana kaneka diki kai. Watendera musoro. Saka baba arikuti handaza kuziva. Baba panyaya kuti tifamba baba hawasu kuti tibatsirane kuti tifambe pamwe chete. Kuti tifambe pamwe chete tibatsire mwana. Mwana ragore ne8 months mwana achingorwara. Imi makambofamba here nemwana? Ndaimbofamba ndaimbozama apo napo asabvisi kupera. Ndati makambofamba here hongu kana kwete? Hongu ndakambofamba. Zvikanzi chii? Aiwa mwana uyu zvaari kuita mawari ari kuita kuruita kutonga pane mufurutora pane mwana uyu. Mwana uyu uri kutaura ega zvaari kutaura kuti aini ndakadini ndakaurawa. Ari kuti ndakaurawa ndini ani ndakaurawa ndiani? Basi kuti kwazi nichazura pane wedzinza rekwamanhanga ndezvakutaura. Anjena sei? Panichatara pane wedzinza rekwamanhanga ndipo ndichataura munhu wakadini munhu wakandiuraya. Saka murusha here wedzinza rekwamanhanga? Takambozama tikataurawo natete wanatete wakati ende mumachechi kusvika baba wacho mwana akazofonera kana kuti tikazofonera na bamukuru wacho wakati kwasi idini iwonini endai futi kumachechi ende kunamatai. Saka kunamata kwacho hazvisi kupera. Mudenga manhanga yacho iri? Pana baba. Simukai baba. Chikuita kumubatsire mwana arwara chii? In the best place, zvakaenda kwarari vakandisana. Munopindura kunotachanamire mwana ndiri kurapisa ndakazoendesa kwarari ndakadai. Vakandita kuti mwana urikugwarari ndikabvisa mari yekunotora mwana kuharari. Tabva tikatora muprofiti unobva kwahondo ndikabhadhariswa mbudzi 2 ne$80 zvichibva zvazi zvadini apera kufanasirwa hazvinozouya nemuprofiti yei. Saka ndikuchita kuti apapa zvisobatsana ipapo. Then ndoda kuti nditaure nawo mukoma wake wakati muina wake asababa kwato kusataura nehanzvadzi yangu mukoma wake kuti asara ari baba wacheni. Last week but one ndakatoita zvokumanikidzwa kuti munhu akamusikana iyo kakari kupenga kakakaurorwa asi ndakati anauroromba kwenu rongomira sababa asi zvese ngazviti kuti kaumera noti kwamanhani romai wake akapuwa baba zvacho zvikapuwa hanzvadzi yake iyi. Saka communication yacho imi mairamba zviro zvona zvenyu sei? handina kumurorova. Aiwa hamuna kurorova zvinotimura makatorei pane zvakabvisa makaramba makaita kunga mari musukuida basi mumwoyo menyu murikupisa nenyaya yekuti makatya kuti mukatora mari mamazi ndaakusungirirwa uzinge baba uchiita zvakati but muri kukanganisa mamereji ewanaka kozi mwana akashupika umba imomo anoenda unaani baba wake? Mwana sapa akabereka mai asaurambotobva kuti mwana wako ane mwana kana kuita nezvii anambondisima. Aiwa saka mwana amusitoziva kuti mwana ndeweni? Hatozivi kuti mwana uyu chii chenyu? musikana ichi anga ari musikana. aiwa vana musikana wenyu makatobarisana kamukadzi wangu unoti musikana munhu asati abara zvachemberedzera apa dzese ndikasumukai vasikana unosumukaira
Saka uyu chii uri kuitira usikana pekuti hauna kumuroora asi wakamumitisa wana 2. Saka iwe ungoti chakukunakirwa badzi kumumitisa usingadi kuroora. Wamitisa uri kuzochena kuroora ndakaiya anobviswa nasikatoti mukadzi wangu anzikirwa saka pane masiku aiwa zvekuti mukadzi wako ndi angarunyengwa angarunyengwa ndiani angarubariswa nemukadzi wako. Saka why should your wife know? Angarumubvisa bhurugwa ndiani angandiwe. Saka mukadzi wako aifanira kuziva kuti ndazindamubvisa bhurugwa. Why should your wife decide for you? Iwe ndokuita zvinhu zvako. Uyu mukadzi wako wakaita wana 2 andika uri kutaura wega ndii asi chausina kuita manje kuroora kuti zvinhu zvauda kuita zviite official kutova mukadzi wako. Asi uyu haana kuzviita hake zvekuti apesiwe izvozvo andi akangoramba akanyarara hake. Asi muchikomikira iye uchiziva kuti mwana ndiwako. Dai angari dhokta mwana iyi unodai usuisiwa iko keshiri aiwa sati aiwa nokuti arupenga. Gadzirisa chinhu chako shamwari. Mwana uyu ndewako. Mukadzi uyu haambo kunyeperi bautora ndewako. Kana uri mudhauta iwewe sekutaura kwamboita statement yotaura kuti mukadzi anamuitaura kuti ndemwana. Enda kudhieni mwana wako. Enda kudhieni mwana iye. Amuzwa mbuya. Enda kudhieni mwana iye nebaba wako. Muende marizauti aripo kuti baba wako watanga maybe ndio kuti watanga kuchingidza chii mwana because wari kutora kudhauta because muruzivi mai amunobvira mamutaura kuti maane nhumbu kana maane mwana. Mwana wacho panzapo ripoti uye mbone kuti anofanana ere. Unokwanisa konyengwa nomwe muri movha waya kwandirika utozozvara ko mwana akatodzara nini. Mwana anotodza baba wari kugara naye kuti ona tete ndo basa renyika rekunyepa wakufanana bona mhino dzacho nzeve dzacho mhino yasekuru chaiyo chaiyo ati gare wakuzoti haasi mwana wake. Asi ndii maka yemuzvipembedza ona tete ndii maka yemuzvipembedza kuti musekuru wake wazoya ariye chaiyo. Tinoziva gomba rina mwana zvaiitika kare noti mazuva ano kana paita gauti endai kudhieni test zopuruvwa. Imi mutotaura tese munhu wakafanana wakafa aiwa izvozvo mazuva ano hadzichashandi. Anzo hamusati mamboona kuti mukadzi uchirara 9 na 5 o'clock kumask zuva rakudoko dai uchindosiyana naye zvaenda kugeza wovharana nomwe murume futi. Iwewe nenyaya yekuti wakaita wakadhakwa kana simba rako ranga riri shoma wanorara 9 na 8 gweja robva raenda mberi robva ramitisa. Saka asi uri mwewe izi mwana wako unozviramba sei? Iwewe gweja rinoita make sure kuti panozi panoda kutengwa chingwa ndiwo unotenga chingwa, panozi ada kuenda kuchechi ndiwo unoperekedza kuchechi, panozi ada kuenda kutaundi ndiwo unoendesa kutaundi, pese ndiwo unoneka uinaye everyday. Asi chimunhu chiri kuchaya munhu chiye chakagara chiri kuona acho miri anoti nje. Saka zvokuswera naye sinoti gara ndiye kuti mwana ndewako. Wanga ndo wari kugara mudzimba newakadzi wakadzi wakando wari kuchema kuti wana baba wangu ita ka1 pawiki ka1 pa2 weeks. Asi hawambotaura kumira pamusoro pegomo kuti wakomana kwangu kuno nzara yapinda. Hakuna kutojairira zviripo izvozvo. Kutojairira zviri zvapo ngezvekuti ka1 pawiki kana ka1 pamwedzi kokutovati jasta. Hapana munhu ukazomoti wakatanga kuti aine 20 years kusvika ane 85 years achikuita zvakafanana. Hakuna zvakadaro. Ivi nyama mukapedza miti kusura miti yese miruma nyama pane painopedzisira kushanda miruma nyama. Hairambi ichishanda miruma nyama. Pane painogumirawo. Mwari uchitanga ipapo kutonga.
Saka zvokuti azi wakafanana mhino yake nababa aiva endai ku-DNA test muprove kuti mwana uyu ngewake because uyu ari kuti ndee madauts. Madauts akandiyunivhesiti grade 7. Aita sei? Ndakaita mwana ndiri grade 7 kei. Saka sei musina kusungisa istatori repika. Grade 7 vamune makore mangari. Asi mhosva haiori. Mhosva haiori. Yes, ndatsanda mutwisa but andino kuma 13 14 ikoko. Saka sei musina kusungisa? Azvingoro zvekare zviya. Aiwa, asi nhasi makuiudza ka semhosva. Ndizvo here baba? Makadya zai. Makore acho handinyatsokwaziva pasi kutoita ndezvekuti taidanana asi handina kumuripa. Aiwa bambo, kudanana munodanana nemunhu bambo, asi mutemo haukubvumiri kudanana nemwana ari under age. Kudhara uko mutemo waimboti ukadanana naye as long as paine consent it's okay. Ukadanana naye asvika 16 years ukadai it's okay. But izvozvi zvikwakuzi kudanana kutatana asati asvika 18 years imhosva. Iyi mutomvuma yenyu kuti makabvisa mwana wausikana nechikopesi. Aiwa, zvekuti anga asiri musikana anga ragomba ndiwo akazvizwira ndiwo unoziya, asi wakamubvisa iye ndiye anoziva. Zvokuti mwana wapinda pamberi pangu ndazochinyepa kuti anga asiri musikana saka chaachiri chii. Chawakanyanya wanya kuchiwa ipapo kuchipa gomba iri kuti ranga ragomba. 13 years. Ranga raita muchererwo igomba racho rine 13 years. Bambo munatingwarire bambo munokwanisa kuramba kujeri. Dzimwe dzinoda kupedza muri mumamishomo. Because mukanozodipira kungwara mauya kupabrika. Panozobuda zvakawanda. Senge iyo iyi yakutobuda kuti ndakaginya vhuka 13 years ndiri grade 7 and I do not want handidi kuziva kuti sei wabereki wenyu vasina kuripota, sei macho musina kuripota kuti mwana abatwa at 13 years ende kuti sei usina kuroora. Aiwa, upenyu komboni bambo ingotoraida. Komboni is from the word company. Komboni is from the word company. Dzimba dze compound. Compound ndiyo komboni. Dzimba dzechi i-compound, dzimba dze-company. Zvine mukatazi, munongoziva ushe mukomboni. Ushe mukomboni ndiyo kupombora vakaziva vanhu nekunyengana nevana vari below the age of 18. Alright, mati munongoziva upenyu mukomboni wakadini upenyu mukomboni. Upenyu hwemukomboni wakadini? Kudhara kwacho waidini? Zvekuti 18 or 16 handati hazvina basa. Ndati upenyu hwemukomboni wanga wakadini? Amuchagurutsa rangu. Iwada mukomboni. Iwada. Aiwa, musadaro baba. Nyaya idzi dzinokushatira izvi, endai muchengetedze mwana wenyu. Gadzirisai nyaya iyi kugadzire zvakanaka. Iwewe mukadzi kana uine kutsutsumwa nenyaya yekuroorwa kwakaita nekubatwa kwakaita, endawo manga mumapurisa. Nyaya irowi. Mhosva haiori. Mhosva haiori kana wakarepa. Zvekuti iri inika mutemo iwo hakuna time iyoyo, hakuna waimboti 13 12 roora mwana kwakusina. Kana iwe wega hausiriswi here.
kuvhura kuti mangu ichibuda nemasiriri ukaitana udaye kubuda masiriri. Saka waizwa ndura nemukadzi? Waizwa ndura nemukadzi? Zvazvo zvekuromba here. Haungati 12 years wakura, 12 years wakuriko. Unozva 12 years pamwe bvudzi remuhapwa chairo neremumakumbo angasati anako. Bvudzi chairo remuhapwa angasati anako. Kuvhura utata nemwana usati ane nebvudzi papi mwiri wake wese hapana kana nekamupere. Unongori zviri kuitii? Ko kutsamira, kuvhura kutsamira. Aiwa, musadaro babambo. Kadzisai nyaya iyi. Iwe musikana iwo, take this case further. Endo ripote nyaya iyi. Because hauna kuroorwa. Haachadi kuchengeta vana vacho. He took advantage of your age. Chauri kuti uri kufira uri kufirei? Chauri kufira uri kuti kufirei? Chauri kuti uri kufira uri kufirei? Wakarepwa. 1. Hausi kuchengetwa. 2. Wana wako wacho hausi kuchengetwa. 3. Wana uri kupenga. 4. Chauri kuti uri kufira uri kufirei? Murume wacho achiri kuuya here kumba kwacho? Hachambouya. Saka mokosirei? Achava kuti wapera. Ungati kutanga uchauri pa 12 years, kusvika izvo wakuma 50 years. Wakahiwa shuka yese. Kufa muchakuteererei? Enda ugadzise nyaya iyi. Enda ugadzise nyaya iyi. Uyu munhu must pay for his sins. He must pay for his sins. Wana havatamburi bawo, iye hatizive zvari kuita. Kana ada kuzopruvha ngaapruvhe zvari kupruvha, but take him head on. Take him on. Ita zvinofanira kuitwa nemutemo. Kuti nyika izive kuti zvakashata. Varume must know kuti wana vadiki vararwi navo ba. Pamwe pacho varume let's not take advantage yezvatiri. Kutsuka kana kusenza kana kuti wakashimiro kari nani kana kuti akamota. Don't take advantage of those things kuti abuse one community. Ayo. Just imagine ari mwana wako iwo kuti mwana watanga kusafa at the age of 12 and she's now 52, but ari musafa kubva age of 12 because of baba munhu arugara mumba kwake achengeta mwana wake achinakirwa noupenyu. It's wrong. It's wrong. Endai mbuya kwandataura munoite zvandataura, asi endai futi kuti nemurume muprove kuti baba uyu ndiye murejeshi wemwana. Asi whether kuprova kana kusaprova, nyaya iripo ndekuti the fact yekuti autombobvuma, it means kuti wakatombodhibha mudhibhi. Mhosva iri pekuti mudhibhi wakatombodini, wakadhibha zvekuti zvawazodhibha wabviswa magupa here kana kuti asarira hazvina basa. Asi nyaya iri pekuti wadhibha, wajambira mudhibhi, yatsika yamwa. Tite sebambo. Chinge mugadzini ende kuti asi uchibva pana bambo chivoita arrangement kuti mwana uyu kubva matofamba nemwana womugadzise mwana uyu. Famba nemwana uyu. Because mhosva dzako jeri riri kuteera chaiko, riri padhuze newe. Kana utonobatsirwa panze pane wama. Ipo ndandokumbira kuenda patsirwa ipo baba. Ndipo kuna baba usino baba. Pamwe ndiye uziya nyaya dzake. Pane kana mboita baba. Pamwe uziya nyaya dzake ndai panze pamubatsiri padza. Right, next.